major street. Dopakasuchi. No munda swang dopakashika. Judgment. Takabata tola judgment yet kaka major street. Major street akabaita throughout the case. Skanda unanya. And ipapo tantaka to mirira date rekuya kuno. Ndopata mpakaita izvo. It's okay, daizvo. Ari pondiani anokwasa kunga achitaura nemunhu. Sekuru Peter ari kutaura. Then Sekuru Peter. Eh, ita chipa Sekuru Peter ngachitaura nemukomana wangu zvamunga kusvika kuti muiza. Pamusoro ndachida kuvhunza chinhu wani. Kana tichienda kuno apply Agritex. Anobhadhara fee yekwa Agritex ndisu kana kuti ndiri. Sorry? Anobhadhara fee yekwa Agritex yekuti munda wake uaseswe. Because takatombomudaro musi wakati ndikuda 15,000. But no, chete unotora Agritex iuye ite assessment. Wa Agritex anoda mari ndiani? But we Agritex vanocharja $15. Pakapotwa munda wambuya takabhadhara $15. Saka ndopandaka kuti chienda kwa Agritex unotora chi assessment ya Agritex tichangire ipapo. Ndova aramba. Main area yenyu ndiani? Ndibai wake ndiri main area. Apana pasina mudhumeni kamudhumeni ngaita assessment muarea make. Mudzimai wake ndiye mudhumeni mudhumeni wekuwat 5. Mudzimai wake yesasiya mu. Ndiye mudhumeni. Ndiye mudhumeni. Mukadzi wake iye ndiye mudhumeni wekuwat 5. Ndiye mudhumeni wangu. Ndotova pa next ward. Mudhumeni pa next ward. Ya ngezvinai chenu. Yes. Ivi pamakabhadhara $15 makapiwa receipt. But unfortunately, I said, I'm not going to be able to get a lot of water. Right, okay. But I think I said, the name is many of the next that we are interested in. Just stop that. Okay. Hey, what? It's wish. It's not near a pair of this. Apana chinombo shamisa kana mukangoti hafu hafu. Apana basi. Mukataura kuti kuitira kuti abvume because pekutanga pataka kuti ngatichete kwamuri akarapa. Aruda mari ndiye. Andizvo saka akaramba zvina pasiri chinhu endai muite hafu hafu mina auye nitwe assessment itwe tikloze tikloze nyaya saka we cannot close this case kana isati aitwa assessment ikaitwa tozoita sesambuimano mai ikaitwa assessment yacho tozodidi ndinokuda ripoti chete mune ripoti chete mukwasa kuti maino nanoya ndii neripoti chete zvatopera ndeindoizotaura kuti kutaura ndingasangana ndokushikutaura tichida izvo avarikakurisa zvokusabhadharika anoramba ari pamunda kusvika akohwa zvinhu zvake unokohwa rinokore muri chimba uba une matadza kubhadhara ka pamwe akitekizati mari yacho yakakurisa zvokuta mugone kuibhadhara unota musiya aripo achitoita zvaarikuita achibupura pichana pichana hamuchamudzingi zvokuti buda akutoti mutemo wako muti akubvunzwa kuti adii haavhesti bijana bijana asi musingatemi zvinhu zvake chaavhesta haachadii haachasimi haachasimi musingasatukani musingatukani musingatemi zvinhu zvake ende plus chimwe chiripo futi ka ndechekuti kana pachitwa assessment yatikutaura handizi haisi kuitwa zvinhu zvisipoba murunzwa munhu ataura kuti ndemu avhu uda avhu expected yield pa 3 years ndechakati saka muavhu wangu imari yakati uyumavhu zviri kuasezwa ndezviripo kuti malicha ari nemuiti nemunishi ndeipi ndeii anzi malicha ari umaangaita chii mapainepo aripo mangani handizi noti zvokuzi ndine milichi yangu 47 expected yield pa 47 mamauri itaneji yakati saka imari yakati nonono hakuna zvakadaro kozvakaitika vonyaya yatanga kuti izvozvi sopane tumwe apa panotombodyarwa chinhu hazvivhanuvetwi izvozvi hazvii hazvibvumidzwi aiwa makutetera nharo chendaaa.